Makomana imbomirei kufona please, imbomirei kufona. Ani ndikuona ndiri pa live manje mukafona inobuda here. Ha? Right guys, right. The ndimbopindura vana. Rakuramba chingofona ndisizotaura here tiri panapa kuti ndikudzoka. Ndimbopindura. Handi munoona. Tipachipamwe guys, pachipamwe. Toda kuti tingobata iyi nyaya tibve tangoipedza zvakare. Tobva tapinda mune chitatu yekupedzisira. Muzuva nhasi handitika yesi taviso tobva tangopinda mune chitatu muzuva ranhasi. So apa ndangoitira kuti munoona maona mafonero ari kuita foni yangu ichistopa song paya ndo zvinenge zvichikuita foni yangu chero ndikabva pano 24/7 inenge chingoringa kana ndoda kutoti time nda kuita zvefamily ndotoita kuidzima kana kuirega iri uko indakagara uko kuti icharinga kusvika yakata because inenge ichingoringa ndopandozoti pepa ndikumbira kuti musandipewo majudgment musandijaji zvandinenge ndichiswera nazvo kuseri kuka umwe arinofona futi. Zvinenge zvichiitika kuseri hamuzvizivi handiti maona hambuzozvizivi saka ndo zvanenge ndichida ngoti musazondijaka ndinenge ndakatotakura hobho musoro mangu hobho dzimwe dzisingatomboui panapa hobho musandijaji kana ndida kuseka regai nimborilisawo because ndikasaseka ndinoputika kana neni nestress dzevanhu so judgment yandikuramba right. Regai ndigare ndaudza vaya vanogona kutaura vaya vanogona kujaja vanogona kutaurisa stereki vaya vana tisi masavage handitika tigare tangoudzana mama ari kuuya panapa mama munhu mukuru handitika munhu mukuruwo vari kuuk yuko tokumbirawo kuti muremekedze respect inongodiwa handitika moteererawo nyaya yavo makataura kana muchida kuvabatsira munovabatsirawo mateerera nyaya yacho full story yese right. So tinozati kuna mwaninga dangonzi ndakomenta savage tidi please tinozvitana pachedu isusu but kana pakauyawo munhu mukuru ngatitrai by all means kuti ti respect munhu mukuru handiti anenge achitaura nyaya yake handitika ndine tumafoni trace ndine tumafoni iyo iri kushanda palive ipersonal yangu inini ishi ndo personal yangu saka iyi handiti ndo yevanhu public inenge chingofoniwa thank you Tracy inenge chingofoniwa saka tozoignore vanhu hachizoiti animaona and chero baba vemunomba chaiva kutongozi vakambotanga chacomplaine kuti ndova kutozvisupport ngoti pindurai hamuzi kuti munhu ari kudei pindurai hamuzi kuti munhu ari kudei pindurai hamuzi kuti munhu ari kudei umwe anotogona kutofonderana 2 am wakavata na 3 am akavata because time difference ka anenge ari panguva yakaome kuti azofungi kuti kuafrica inguva iyi anongofona because arida kutaura ada tsvaga munotaura naye ndotomuka iwe ndotaura handimaona totaura kuti ucharega kunzwa kuti nyaya yake yakamira sei pamwe munhu anenge aida tozviuraya ari panguva yakaoma hamuzivi zvinenge zvichiitika kuseri uko saka ndingokumbira kuti mumbomira kumbonijajajaja please muchimbondiudzaudzawo zvimwe zvinhu so right. Interesting post iri kuya panapa ini asina taura nyaya ndafambira pane post imwe yatopinda izvozvi a very interesting one let me read it to you right handisi kuti munogona kuverenga here ndoda kuti muverenge read this can you read it murikukwanisa kuverengera kana ndikuverengerei ndokuverengerai here alright hands you can read listen to this one asi vanhu regai ndimire kutanga ndaita kujaja judgment regai nditenge kumhanya kujaja let me wait first. Team Diaries yekuseri anti muriko team Diaries yekuseri are you there
ndoda kuti mundinzwirewo nyaya ishi, right? Ndoda kuti muteerere nyaya iyi. Tegai vanhu vese vanga vari pano, tegai vanhu vese vanga vari pano vadzoke. Ndoda kuverengera nyaya yapinda pano izvozvi. Nyaya yeku-UK ndichaibata. Ndoda kuverengera, imbotegai vamwe vasipo pana pamunzwe nyaya iyi. Iri kupinda, iri forwardwa izvozvi right now, iri forwardwa izvozvi in my WhatsApp. Nditegerei vamwe vanhu vanga vasipo vaya vauye pano. Vose vanga vari pano palive yekutanga vaya vanga vari palive yekutanga vese vasipo pano pavategei vauye pano. Tifambirani. Vategei, chitegai vamwe vauye pana patifambirani. Tegai tifambirani nenyaya. Ndoda kuti munyetso, ndoda kuti mubate chimwe chinhu 1. I want you to kuti mubate chimwe chinhu 1. Batai chimwe chinhu 1. Dedzai guys, dedzai vanhu vese. It involves munhu wese anga ari pano before. Mudedzei. Munhu wese anga ari pano before ngawi. Dedzai munhu wese anga ari pano before. Iri kuti involve tese. Munhu wese ngadzoki. Ngadzoki. Ndokuti zvikuita fair nditi. Tongoda fair game. Munhu wese anga ari pano ngaangodzoka. Ndoda kuti mudzidze something. Muone something. Ora ndazvinzwa kuti it's upside down. Ndichakuverengerai. Chimbotegai munhu wese. Chimbotegai munhu wese anga ari pano adzoke pano. Tifambidzani. Asazita makuwa nditi. Nditegereiwo munhu wese anga ari pano before adzoke pano. Kana neshamwari yako yanga iri pana payanga yabva idane iuye. Unopera power, unopera strong. Unopera strong yose. Unopera strong. Unopera strong Lucinda, zveshiwa unopera strong. Dedzai munhu wese anga ari pano adzoke. Right. Ansandada kutanga nguti nditaure. Tatitori 1.4 lady boss, tatitori 1.6. But anyway, muchazoudzawo vamwe. But ndachida kuti vazive before pasati paitwa action. Ndachingona kuti before pasati paitwa action ka vanhu vamboziva. Munhu wese ari kuda kutumira mari, please imbomirai makadaro. Imbomirai makadaro. Munhu wese ari kuda kutumira mari kuna anzvadzi vaya imbomirai makadaro. Chimbobatai makadaro. Chimbobatai makadaro mari dzacho. Chimbobatai. George Murukazi ndozotaura kuti unozati unongo unodzira dzimwe stress kuseri ukoko. Oya pano kuti kumadhayari zika. Oya oku pafuti dzimwe stress mumwe uvhunza zvimwe statement zvisingaenderani ushe kuti zvodi. Imbomirai kuburitsa mari, chimbomirai. Chimbomirai kuburitsa mari. Chimbomirai. Chimbomirai. Right, atina kwana takatiri 1.6. But ndikuti Noma case ari kupi? Noma case ari kupi? Noma case ari kupi? And she's not my friend, I'm going kumuningira. Noma case ari kupi? Right. Yauya mu inbox mu WhatsApp mangu right now. Anditika ndabvunza pano apa, pane munhu anyora comment. Akati nyaya iyi yapostwa ku group rinonzi Hustlers. Anditi ndikabvunza ndanzi kuti ndime here vakati ndini ndakanyora nyaya. Anditika nezuro ndikaisa ku Hustlers. Right? Tikati aiwa vari kutaura chokwadi chavo, vakamira pachokwadi. Saka chindai kuma admin eku Hustlers munovaudza kuti nyaya yanga vachidelete vakubatsirwa kuno. Right? Pa 2 minutes break dzandapinda idzi. This is what happened. Mabva mapinzwa nyaya iyo yatumirwa ukoko ku Hustlers yatorwa ikaunza pano. Chinzwa manyorerwa yaitwa. Ndichazofonera njanza vatisana ngurira kuti
chokwadi checho ndechipi, because I think right now team ratove busy kuinvestigate. Zvandogara ndichikuziva kuti vakatobudirira ndivakabudirira kudhara, vaiko zvino havabudiriri. Mukada kuya muchita chitsotsi hamubudiriri, right? Mukoma Brian Chitupavigai, ndaitawo dambudziko ndiri kuDurban KZN. Ndakapindirwa mumba mandaigara usiku ndiri kubasa. Vakatora zvinhu zvose kusiya kwebhedhi chete. Ndakanozivisa polisi iri pedyo. Ndakabva ndasungwa ndisina mapepa. Ndakakumbira kufona ndiri pashe. Ndokutiza ndikasvika kumba ndichipinda mumba. Ndakabva ndapindirwa futi nematsotsi aya. Ndokutenga kundita ngochani. Ndakazopona nokuruma ziso. Ndokutiza kwavakaita. Pandogara ndoroja togara tiri 2. Chete pane 5 rooms. Vamwe vakatiza lockdown. Mumwe wangu angaenda Cape Town. Ndapota help ndidzokere kumusha. Pare zvino andisi kusanogona kufamba. Please help vanhu vaMwari. Ndatambura. My WhatsApp number is 078 8479 Not my not avari pedyo na mukoma wangu avo. Ngatibatsirane navo vanoda kuvabata vabatei ndi admin oshu. Ndo manyorero aitwa nyaya kuhustling. Saka ndoda kuti munyatsoona kuti kana pane akambobudirira nekujuta pana akabudirira pekutanga. Vamwe vese munenge musingasazobudiriri. Saka maona kuti dei nyaya iyi ndeye mukoma wani vanga vari pano. Yauya yakachinjirudzwa tumbijana. Handimaona taigona kunzwisisa. But each and everything that is there zvakatwistwa zvese. Indozva kuti vakaenda kuDurban vadedzwa nemunhu. Apa pakuDurban kumba kwavo. Panguva ina vasi kushanda vari kutsvaga basa. Apa pavakapindirwa mumba vaenda kubasa. Sokutaura kwavo. Vakabigwa zvinhu zvose kusiya kwebhedhi chete. Handitika. Vakaenda kupolisi. Isu panapa vati havakwanisi kunozoripota nyaya yerape case because havana mapepa. Apa vakaenda kupolisi, vasvika kupolisi vakanosungwa kupolisi vaenda noripota zvinhu zvavo zvemumba. Handiti. Vakakumbira kuzonofona vari pashi. Of which that's impossible. Vakautiza kumapurisa. Vakadzokera kumba. Vakasvika vakapindirwa mumba. Vakaitwa ngochani. Handiti. Vaitwa ngochani. Vakaitwa zvavakaitwa. Izvo zvavasi kugona kufamba. Asi vati vasikwa vari uku vakati vakatogwa nevanhu. Nhasi pana pavati vatogwa nevanhu. Vari kugara nevamwe vanhu. Vakavabatsira kuti vawane pekugara. Vatosigwa mari chingwa vanotenga chingwa. Ndikavabvunza kuti muri sei? Vakati ndiri right. Iyi nyaya iyi kwai handigoni kufamba kwandogara. Papa pavanoroja. Kwati pana vati imba iyi RDP. Handiti ine 3 rooms. Apa vati zvomaroom apa i5. Handimaona. Namba ndidzo dzogadzo dzavangogona because namba dzavangoisa pano dzinanga takapinda dziya ndo namba. Chokwadi chete dzanga dziripo. Saka munoti unopera strong. Handi munoti unopera power. Kuvharira vamwe varuda genuine help come. Zita rekuti nokubonga. I'm starting to believe kuti hanzvadzava ighosti ravo. Nokubonga malunga ndoriziva. Zita iroro ndoriziva pano. But nokulonga malunga ighosti ravo. Vabvisa makonzi. No, it is the same story. It is no coincidence. Vabvuma pano vanhu kuti ndakaisa nyaya ikoko. Nei Lucinda, inga vabvuma pano kuti ndakaisa nyaya ndakanyora nyaya nezuro but yanga isina kuapprove eso approve nasi. Inga vabvuma one why do you have kunonetsana nemadmin but nyaya yeso admin vakatonyora community yavo vakati vari pedyo namukoma wangu avo. And the same number is the same phone number. Same number is the same phone number.
That is the number iri kufona iyi. I'm calling. Phone iri kufona iyi. I'm calling him. Number iri kuringa iyi. I'm calling again. Right. So that's the story now. I'm calling, is not picking. Are online? I'm trying to call him. Ask the phone. I told you online. Mutsago, let me give you his number. Maybe try calling him direct. Tinskwe. Pamayekuda na data. 078 847 9822. 078 847 9822. Okay, and the network, let me put Telkom line. I'm talking Telkom line. What are the online now? So let me answer the guy. The Telkom line. Saka anzi network. The guy to one. No matter exactly. That's the problem. Musoro wangu ndita kutotema chakuta kutema chako musoro kuita kutema chaiko. Ari kuti anzi network anzi rega indise rimwe line retelkom anzi ningikiri. Asi asho kutara namba ndisikula ujaja but gaiti vambouya but pafefe kutara chokwadiwo nyaya ere pama musingaoni nemalupozi ndaganda pai warning shot pandati kona yanjadzi inga inini kwandiri nezuro makati apana chakaitika munhu haana kubvera havana kuzokwanisa kuti vakuite vakangokubatai maoko vakurarisai kudai munhu akauya nekumashure asi hapana chakaitika ndaganda pai warning shot anditi asi nhasi pari muri kuti mimi munhu akangopinza hake haana kuzogona kuita ndatoka ndaita doubt ipapo ndopandagara ndaita doubt angu but ndangoti pamukuda vakadiwo vakavhara inini havo vakanyera kutaura kwandiri but hazvimeke sense kuti vonyera kutaura kumunhu one vozotaura pa 1600 people kuti ndakazoitiwa hangu mbijani asi ini vakanyera kundudza ndopandagara ndaita kakulayela kakushora ipapa regai timbomira tinzwe ataure iyi.
because ukataura two statement two dzakasiyana ka tative ne question mark nezuro. I did ask him ini manzwa ndichivabvunza pano mushure mekunge ndatukwa kunzi uri kusekei nemadiaries apa mukuseka nyaya iri sensitive musi ndikati chimbomirai kumhanya imbomirai kundibvunza nemubvunzo imbomirai kutaura zvamukutaura timbotakatanzwa nyaya yacho because it didn't make sense to me hangu pafair it was not making sense. But Grace wangu anituka kabururusha wangu atondihilava nezimubvunzo rako ini ndizvisekera hangu because nyaya inacho natini maburi hangu. But anyway nyaya inongouya anditi asi maburi nandichiona hangu kuti maburi aripo plus ndaingo nezuro vaiseka neni anoona kuti manzwa ndichitaura nezuro padaitaura nenyaya nezuro andi nezuro paitaurwa nyaya nezuro ndaiseka navo nyaya yavo nditi saka nzvanzi ipo denda ndokuitira here vhidhio kokumbondidemonstrate kuti maitwa sei zvikanzi handina dhata tichiseka nhasi all of a sudden. Even nyaya yekuti anzi mudhainzi akakumbira phone number yamedhemu mamuchionawo sei? Mudhainzi akumbira nyaya yefone number yamedhemu akatanga kuchivanyenga mamuchionawo sei? Let's be realistic guys. But munokurumidza kumai zvinoganidza kuti imbodzidzai kuita patience, dzidzai kuita patience mumboanalyze nyaya idzi musati mamhanya kukanda mazicomments enyu. Nyaya yekuti kwai mudhayaries akaningirira kwa munhu ari kuAfghanistan akatumira 950 bond 1000 bond inotenga kuZimbabwe. Ati chii nai tolakele ati chii tolakele utini velena utini yeni uthi uzokunikeza i-location. I think you need to go there first because guys listen ndanyara ndakuda kupa iwo analysis dzangu inini ndakuda kupa analysis dzangu musandiseke asida kupa analysis dzangu guys. Kana munhu usiri ngochana handitika zvokungoti wabatwa kudai wongonzi unopinzwa just like that kunyepa guys. Anditi ivo vanoita magay ngochana vanotaura kuti vanoshandisa zvinhu zvavo kuti zvingopinda just like that guys. Ndiseke ndinege zvandiseke ndiseke ndiseke ndituke yaseke ndiseke ndituke yaseke ndiseke. Kana usiri ngito guys akupindi zvokumhanya munoziva kuti unogona kusunga munogona kusunga shuroku akupindi zvokumhanya kuti hausingochana hakuna kumbozvijera zvinhu izvi. Guys, I'm just telling you guys. I'm just telling you kuti mungoziva kana usiri ngitoka hazvingoiti kuti ungopinzwa just like that usina mabvira wakaitwa chinkochani ungotanga nekungonzi ka1 yongopinda musara unyevera reni. Hakuna zvinhu ngatidedzei ngochani tivabvunze, ngatidedzei magei tivabvunze pane izvozvi. So hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna. Kana Yvonne, even if we don't investigate tauya pano zvinoitika nezvokuti pane timu rinenge richida kunzwa munhu achitaura risingadi kuti muzive inini kuti ndivanani rinenge riri mucomment section. Tichingopedza panobva patoinvestigatewa munhu saka vasingabudiriri. Anomaona saka nditendere yangu ndiseke nditendere yangu ndiseke nokuti takoshaiwa panapa tose tatambuka teninya guys, tose tangorohwa teninya ndozvaitika panapa, tose tarwa teninya ndozvaitika panapa. Saka nditenderei ndiseke, musandiratidze kuseka. Anomaona tose takatatopinda chi we had fallen in the trap tese. Okay, let's wait for that location to come to you, then we know.
ngai just like that, easy like that. Amen, kuda hasho. Handizivi hangu. Kuda hasho. Inangu handizivi, kuda hasho. Inangu handizivi, asi ndingofungira ukuthi just like that, zvinongoita just like that. Handizivi, kuda kwaine vamwe zvinoita. Nokuti vanorepa vachona vanofamba here nemalubricants. Ina handizivi hangu pakufamba nemalubricants. But vari online now. Rikei ndimbovazama vafone vatari zvavo online. Hello? Hello, sisi. Yaita. Ndaisa choko. Right, anzadzi. Ndo vanhu vanga. All right. Anzadzi. Right, pana nyaya iri kunetsa panapa. Anzadzi makarepiwa zveshuwa here because takuita investigations dzedu manje. Makarepiwa zveshuwa imimi. Shuwa te. Anzadzi nokuti tikuita investigations. Chokwadi chabuda pachena. Posei makanonyepa kugroup remahustlers. Saka chokwadi ndechipi actually kuno chamataura pano kana chamakataura group remahustlers. Chokwadi ndechipi? Group remahustlers vari kuti kudi. Post yenyu yamakaisa mchiti mimi makaenda kubasa. Mukasuwana mabigwa imba yose mchibva kubasa. Anditi. And then madzoka mukana imba yese yatobva kwasara mbedha. Mukanoripota. Mukasungwa nemapurisa mchisungirwa mapepa. Mukakumbira kunosvika fodla pashe, kunofona muri pashe. Mabuda panza mchida kunda kunofona imi mukazotiza police station. Mchidzokera kumba vamazopindigwa nevanhu mumba menyu kwamunogara, asi munogara muri 2 asumwa apakaenda ku Cape Town. Ndobva mazodi maitwa ngochani yaya ndipo makazobaya munhu ziso. Handi maona. Asi vanhu vakakurepa saka maida mari yebhasi kuti mudzokere kumba. Saka chokwadi ndechipa. Iyo yakaposta yatauro yabuya yakandwa kuningi kwamuri kuti makaisa kumahustlers. Ayo yasifunda yangu sisi. Odakanda kwamuri ndiyoyo. Ndokumbira kuona posta yamakanda. Ndokumbira group admin wekuningikiri wekuhustling wekumahustlers auye pano because post ndo yatorwa pamahustlers ikauya pano. Admin angatonyora akatoti vedu webetsera wanjanzi kana pane vanogona kubatsira. Mukatati mupapa munogara muno pane marumu ari 5. Asi munogara imwe munogara muri 2 nomwe munhu ku Durban. Mukaisa namba dzenyu dzamatipa pano ndo namba dzenyu dziripo. Mukati vanoda kundibatsira ndibatewo pa namba idzi. Pamwe competence ndandizivi tete. Yandikuzira ndienda kakuisira imi mugroup. Aiwa, kuti yamakaisira inini. Yamataura pana pa makanda nezuru ku group rimwe remahustlers. Iyo tete andiri kunyemba mumbere pamwari yandizive yoyo. Ko yamakakanda ku group remahustlers ndeipi kwenu? Mina ndichekete ndokusenderai. Ndisenderewo izvo zvitiri pano tione yamakakanda ku group remahustlers kwacho tione. Vadona. Hanzi posta isi yangu andisiri. Right, there's only one way. Let's wait, let's see. Group rinonzi chi hustling what? Group rinonzi hustling chi? Group rinonzi hustling chi? Group rinonzi chi guys? Ndipewo the name of the group. Ndipewo name of the group. It might not be him akanda anengari ani because according to ndikutaura I'm talking based on what he told me. Kuti havana munhu wavanoziva ikoko kwavari. Saka ndinenge kavakandira nyaya yachona. That's what we want to do investigations yachona. God, let's not start to say kuti maybe. Regai tisvike, let's get to the bottom of this.
let's get to the bottom of this. Like indipiwe screenshot yeku hustling yakakanda iye tione yake kuti inoti chi. Kana mafoni namba akafanana vari 2 arikushandisa mafoni namba akafanana munomu. Regai tichiona. Regai timbomira kumhanya. Mirai tirike kumhanya. Group rinonzi kudi. Zvatinosangana nazvo pakuhasla. Alright. Zvatino sangana nazvo. Materinonzi chi hustlers zvatinosangana nazvo mukufamba. Oh, zvatinosangana nazvo mukufamba. Alright. Tinosangana. Zvatinosangana nazvo mukufamba. Ndobva ranzi hustling kumberi. Hustling. Regai tinzwe ndozvatoda kuti tisvike pazviri. Regai tinzwisise. At least munozati vakauya pane vachitaura kuti no ndakanyara kutaura chokwadi ndakazonyora zvakadai so kuti zvitori nani kuti tinogona kutoti ano vakanyepa vakadai, but now vakati handisirini, then it's confusing. Ini group ramuti handisi kuriona ini. Group ramukutaura handisi kuriona ini. Group racho handisi kuriona ini guys. Zvatinosangana nazvo. Vanhu havazivi zita regroup here naimi. Mirai tione. Zvatinosangana nazvo. Mukuhasla. Ini group renyu handirioni ini. Group renyu handisi kuriona ini. Sure. Right, this is the original post, guys. This is the original post. This is the original post. Original post. This is the original post, right? This is the original post. This is the original post-ish. The original post ya send why. Ndukuda admin kana varipo admin. Andisa risk kubuda kuside kwangu pamwe ndenda ka block ma groups akona ndaka block. So and she understand manje. Or he closed the group. He closed the group. Hanzi maka block. Anditomboriziva sana mbopinda mugroup imo mantomborizivi.
Anditombozivi group irori. Anditombozivi ndatotanga kuti ndizwawo nhasi. Anditombozivi group ndatotanga kuti ndizwawo nhasi group iri. Andirizivi. Hanzi it's a closed group ndosaka ndisimo kana riri closed group saka andigoni kupinda because anditorizivi taurinzwa nhasi andirizivi. Hanzi I checked riri kuti you were invited. Hapana invite up. Iripi invite. Hapana invite up. Hapana invite up. Anditorizivi group ndinotonzwa nhasi saka hapana kuti ndairipinda group iri ndisingatorizivi. Anditorizivi group iri. Anditorizivi group racho sanamboripinda ini. Umwe atotonza I looked inside. I can see that I'm not in the group as well. Zvino kana asiri mugroup brain wacho ndianiko? Hapana here admin wachona. Admin. Hapana here admin wachona. The hustle brings the dollar. And this is group iri. I don't know the group. Ndipe yo link ye group racho. Ndipe yo link ye group racho. Ndipe yo link re group. Ndipe yo link ye group guys. Ndipe yo link yacho ye group. Admin hapana here admin anogona kuuya tinzwe. Because anzadze vatirega ndi kusendera postika avasati vanisendera post nanhasi. Yavo. Ndakangomirira post yavo avasati vanisendera. Ndikuti ngavasende post yacho kaiuye panapa. Asati vandipa post yacho ndakatomirira kuti vandipe post. Saka asati vandipa post yavo ndatovati kuchindisendera ka post yacho yenyu tuone. Ndatovati tipeiwo post tuone link to the group and space link ye group miracho. All right, link yauya ndikandirione. Ndapuwa link. Ini guys ndifunga ndakablock kwako sure. Ndakablock kwako ini kwandiri haisi kubuda ni link ndapiwa but haisi kupinda. Saka ndakablock iwako. Zvino kana manje vakandibloka ku group racho ndisinambovera ndakapindamo mu group imomo. Vongotanga nekundibloka. Zvino ivo ichita basa rakafanana saka zvinorevei. Ndapiwa link panapa iyi link ndikuzama kupinda. Haisi kundibvumidza kupinda link. Iri kuramba. Link iri kutandisa ku Facebook straight. Iri kuramba kupinda link. Saka ndakabloka. Zvino kana mukandibloka bata basa rimwe chete. Ndizve competition here naye asikana. Asi zve competition. Ndiri blocked. I'm blocked but andizi kuti ndasana mbori andirizivi group iri. Ndatoriwonawo nhasi. Why am I blocked? You know? Kuti vari kuti scam vese naadmin. Kana kuti aritori admin mugroup imomo achitoitawo scam yake imomo. Nekuti there is no, I tried to invite you 3 times and they iri kurevoka invitation yenyu minzi. Ikuramba kuti ni-invite ma-accounts enyu ose. No, hanzi igroup remhandu yenyu ikukonzeresa confusion kani. Mhandu yangu yacho ndiani na Melody because ini mhandu yacho handitoizivi. Ndiani mhandu yangu iyo yacho ndisingazivi. Ina ndina mhandu. Ina ndina mhandu. Saka handizivi kuti mhandu yangu iyo yoka imhandu yangu iyo ndo mhandu yangu ina handisi mhandu yake. Iye ini ndiri mhandu yake
iye asi mhanti yangu kosi anditorizivi group racho anditorizivi group racho ende nhamba iri kushandiswa navazvo kuti avo ndo nhamba yavo yemacalls ndo nhamba yavo yezvese so ini handizivi mhantu yacho kuti ndiani Linda Kaseke uyoyo handizivi kuti ndiani ngada kuita izvi kuti agozoti diaries zvakati handizivi. I don't know handizivi. Why you were blocked because somebody said you were there with a ghost account? Oh wow, I don't do ghost account. Anditi ghost account, sorry. Kana vachita basa rekuti vanonzwa makuhwa kunzi munhu ane ghost vongomhanya kunobloka munhu vasina kuona ghost racho nekuti vaverify, then they are something else. I don't know what to say. I don't know what to say then. I don't know. I don't know. Shalini chirimo hobo vanhu vasinganifariri the same way une hobo vanhu vasingakufaririwewo tese hatingambodiwi nemunhu wese hatisi mari. We cannot be loved by everyone. Hatisi mari hatingambodiwi nemunhu wese. Saka zvokusafarirwa nevanhu vatoriko vanotongokuvenga vasingakuzivi and vatoriko vanotovenga inini vasingatondizivi. Saka iyoyo haisi nyaya. But the fact yekuti unozongowanikwa kablokwa handitozivi kuti nyaya yei. So I don't know who's the one of the group, and I didn't even know the group till now. Antori zivi group iroro. Tatangotorinzwa nhasi nosana nchitori station chiri tsvaga. I didn't know even the group. Zvokuti akazoundurwa kundekendeka nati kudi izvozvo hazvinei neni hazvo. Handinei neni izvozvo handi everyday kuti ndakazoblokerwa ndekendeka kuti chero yewe kublokwa hazvinei neni hazvo haisi nyaya. Tachingoda kuti tinzwe nyaya ichete. Munhu kublokwa vanenge tonditira favor because ndagara neniwo futi chero dai ndanga ndibloka ndasingapindi because handingopindi magroups zvokumhanya. Handipindi magroups zvokumhanya. So vanenge vakatira zvakanaka chaizvozvo ndibloka because handitorina time yekutedzera magroups esai. Tinotorine time my hands are full pano padiaries. Yes, George Murukas, that's what I'm starting to think because I don't know. Shokudiwa hai zvaisi nyaya guys. Hai yoyo ma haters hai wow. Vikaitinde kunyaya yedu inotera yanhasi iyi hapana nyaya guys. So whoever guys antomuzivi ana wacho, I don't even know this Anna lady. Andimbuto tatakato even stara mukutaura ndatanga runzwa nhasi. Antorizivi. So they know their reasons. So mwaudzodanzi nasisimeni makatoita inyu favor magara makatongo ndibloka sandapinda ndagara nditopindiko anditouiko because ndine mahenza afu kunoko. Saka hati kokwese koko vasafunga kuti ndinopinda iwo handipindi titori bho panapa. Hanzi awana mari already. Hanzi apiwa mari already. Right. Onai guys, anjadzivaya vayaka. Anjadzivaya vaya. Vasenda message yavari kutivo vakatumira ku group rema hustlers ikoko kwachona anditi right. Nyaya yacho yangu ya iri half. Andika yangu ya iri half nyaya iyi. Anditi yangu yatangira kuya pakanzi mandaigara usiku ndiri kubasa vakatora zvinhu zvese kusiya bed chete. Ndakanozvizivisa kupolisi pedyo. Ndakanga ndasungwa ndisina mapepa. Ndakakumbira kufona ndiri panze ndokutiza ndikasvika kumba ndichipinda mumba ndikabva ndapindirwa futi nematsotsi aye ndokutenga kunditango chani ndokupona nokuruma ziso ndokutiza kwavakaita pandogara toroja tiri 2 chete vapane 5 rooms vamwe vakatiza lockdown. Mumwe wangu angaenda ku Cape Town ndapota help nidzokere kumusha pane zvino handisi kunyasogona kufamba. Please help vanhu vamwari. My WhatsApp number is ndobvaisa number yavo ndo same story yauya kai. This is the same story. Ndo nyaya vari kuti vakatumira is the same story.
this is the same story. Ndonyaya itoripo. And it's the same story. Ndonyaya tapua. It's ndonyaya vakanoisa kuya kuti vakasenda. It's the same story. Hapana chakasiyana. That's the same story. That's the same story. So guys, kana pane munhu angachida kutumira mari yake, please tumira at your own risk. Isazvisine nesu. Musazoti kwanzi ndiyo yotanya exactly ndonyaya vari kunditi ndiyo vakatumira ndonyaya ndandichivabvunza pano vachiramba same story ndonyaya vandiforwardira ndonyaya iya yandaverenga pano yakandoko. So guys, kana uchitumira mari tumira wega. Inini I'm done. Regai tipinde munyaya yanhasi. Zvonetsa izvi. Zvonetsa. Hello mama. Hello mama, dzimai imwe phone kusure kwenyu. Dzimai imwe phone. Dzimai imwe phone yenyu, dzimai imwe phone. No. It's okay. All right. Maswera sei? Hello? Hello? Yeah, takunzwa. Hello? Maswera sei? Okay, that's fine. Ndaswera. Right. Maswera sei? Aiwa taswera mama. Tinokuchingamidza pachirongwa chedu chepanapa mangonge mapinda nenyaya yenyu kudhara but manguwanawo satani chakagara panapa hameno zvangoitikawo hameno vari kungoza muolakirawo vasamaolakirawo pano atizi but anyway zvinowanika. Mama ndinokumbira kuti mudze madiaries kuti imi ndimi zvakaoma ameno ndoda kuti mudzewo madiaries kuti imi ndimi ani munobva kupi zvakare muri kupi nyaya yakusvitsa ipanapa ndeipi munyasaura nyaya yenyu sezvairi hani maona zvinoitika munyaya dzekureva nhema kuti chinoitika munyaya dzekunyepa mazvona zvinoitika chokwadi the truth always comes out. Saka mukataura chokwadi nyaya yenyu ikacheka out to be true chero dai ranga iri nyaya yedambudziko nanyaya yechi unobatsirwa vanhu vakafara because nyaya inenge iri yechokwadi izvo kunyepa izvi zvine way of coming out. Taura izvi ndinokutenda pachirongwa chenyu nemadiaries ese akateerera. Ini ndinoitwa Mavis Komile, ndinobva kuZimbabwe asi ndiri kuno kuUK, ndogara kunonzi kuLeicester. Ndakauya munyika muno muna 2000 kusvikira pari nhasi handisati ndane status yekugara kunoku. Uyezve kuuya padiaries ndakatsvaga sisimeni nekuvaona pamashows avo ndokukumbira rubatsiro rwokuti vandibatsirewo kuvana vangu vanogara kuSouth Africa, of which inini ndangasakwanisi kuvabatsira nenyaya yekuti ndakaita tsaona ndokubva ndabva gumbo. Mama tanga kuti munyatsosanangure chaiko chako kuti zvinofamba sei kuti zvakafamba sei kuti pamunogarepi makasvika sei kuUK muri kugara papi tsaona yakaitika sei kuti vanhu vaisonzwisisa nyaya yenyu. Right. Pandakauya munyika muno ndakauya ndichiva munhu akuchengeta vana kuna mumwe amai. Saka ndagara navo kudaro kunopiwa visit ye6 months. Saka yangu yakasvika pakuexpire handina kukwanisa kudzokera kumba. Ende nekudziva kuti muno munyika ukauya munhu akudze chokwadi kuti unosika asylum unenge uchita chichidzirwa kunzi usabude ukabatwa nemapurisa unosungwa kusvikira visit yangu yapera. After ipapo muri iyoyi murume wacho akazouya from Zimbabwe ndokusvika pamba pandaigara. Saka sevanhu tanga tawanda mai vepo vakasvika kuti baba vangu ya saka chifamba imoni zvekuita zvisinei ndine vandaiziva nekudhara kuno kuUK noti hama dzangu but shamwari ndokutaura dambudziko rangu ndobva vanditorawo muna 2004 ndokubva kwandaibva kwadaigara kuLondon
ndochengetwa nomwe munhu ndokutsvagirwa basa rekuklina ndokushanda. Apo ndakasiya vana vangu vari vana vadiki, baba vavo vakashayika muna 1999. Zvaita sekudaro vana vangu vanga vachipinda kuchikoro, saka ndaitovachengeta ndichitumira tumasendi toto. Asi nekufamba kwenguva muno munyika kana usina mapepa unosungwa, saka takabikisawo midhosvo yemapepa aya ekuti uende kubasa. Zvisinei ndobva ndasungwa. Ndasungwa kudaro ndokusendenswa ndakapiwa mahours ekushanda 200 hours. Handina kuenda mujeri, of which pa 200 hours pasvondo ndaifanira kuita 6 hours. Ndaisenza munonzi mucharity shop munotengeswa hembe. Waingoita 3 hours pazuva usaita another 3 hours, of which 6 hours per week. Apo uri kuda kuti upedze 200 hours. Zviro zvekuti zvinenge zvakusungira kuti hauchaita sei, hauchakwanisa ndobasa. But nenyaya yekuti ndandine mhuri kumusha, vana vangu vaichengetwa nehanzvadzi dzangu kumba kwevabereki vangu kuHarare, kuGlenora. Handina kumira kushanda, ndakaita kuti musikanzwa semunhu aiziva kuti ndine vana kumusha. Ndokutsvagirwa nebasa nomwe munhu akazonditora ndichibva kuLondon. Ati ndakudza kuti after 4 years ndakazotorwa nasambody pamba pandaigara babai vanga vauya. Ndokuzotsvagirwa basa rinonzi support work rekuchengeta mapenzi. Ndashanda papai handizivi chakaitikawo, munongoziva zvinoita maZimbabweans. Ndekutengeswa. Ndatengeswa kudaro ndandaclaima asylum before. Saka unoripota zvinoenderana nekuti unoripota zvakadii. Vamwe vanoripota 2 weeks, vamwe unonzi once per month. Ini ndaenda once per month. Ndasvika kupolice kwekwe ndichiripota ndobva ndatobatwa. Kwakutobvunzwa kuti ndiwe here, ndakati ndini. Zvikanzi takubatra nyaya yekuti kushandisa ma-false documents. Apo ndandamboita futi nyaya yekuita sei yekusungwa. Hauchapiwa futi mutongo uyo unoshanda 200 hours. Zvikanzi takutongokuendesai kujeri. Hapana kana excuse kana chii. Saka munyika munomu ukatongerwa more than 12 months, it's automatic deportation. Ini ndakapiwa 18 months, of which unoseva 9 months uri muprison. Wozoburirwa. Ndakanoseva those months idzodzo. Dzikakwana ndikabuda ndikasungirirwa rinonzi tag rekumonitwa kuma-movements. Vaingobvunzwa buda mumba 8 to 8. Hauende kubasa, hauiti sei. Saka panguva iyo zvishuwa zvinhu zvanga zvaoma. Asi nenyaya yekuti manje vana kumusha dzaanherera, amai havachashandi. Ndakati zvinondodii. Pandakazobuda kune vamwe mama vatakakura navo kumusha ikoko vataingoti mama. Ini nangu am 41 years. Muchiri mudiki wani. All right. Asi ndagogo anyway. Saka ndazosungwa kudaro zvapera, handinazoda kutanda futi. Ndokusanganawo nemashamwari kujeri mumwana shamwari. Saka pane umwe shamwari yangu handikutaurawo zvemazita anyway. Saka aidawo kunochatawo awanawo murume wake. Saka isusu vose vasikana ndibva tati hangatende tinoita sei tinopemberawo kuti yange ari bridal shower. But zvakaitika on the way ndokuita tsaona. Ini ndobva ndadamuka. Tsaona ezini muri mumotikari? Patsaona ipapo. Yes, tichienda ikoko kubridal shower. Alright. Mamuri mumota yemunhu? Ndadamuka kudaro mama. Ehe. Alright. Ndadamuka kudaro. Kumba kwandaigara kwamama vaivai kunoda ma-facilities ezvirema, of which kwakanga kusina. Saka dambudziko randakazoita manje ndakachengetwa muhospital 8 months ndisina kokuenda. Ndiri muhospital vanaita munyama. Ndokubva kwaya vamwe vanhuwo vanokuziva zvikanzi wakufanira kutoita fresh claim because yekutanga yanga yarambwa yanzidzokera kumusha kwako. Ndaita fresh claim iye ndobva ndatsvagirwa rimwe lawyer, handidi kutaura zita raro. Lawyer riyere panzvimbo yekuti rindibatsire
ndobva randitorera andizoti rakafonera home office or whatever ndobva randigara mumaforms aya ekuti uri kuda kudzokera kumusha wapfumba kuda kudzokera kumusha that time iyoyo inini manje nekuendawo kuchikoro ndokuverenga ndokuona kuti ndikasaina ndakuita sei ndakudzokera kumba apa handina mvungo ronda rine ipapo ndichine ronda mbishi ndobva ndaramba kusaina ndagara muyemiye futi muchipatara muyemizi ndakamugara zveshuwa handina kukuenda ndobva ndatanganisana nametro nano discharge vana pahospital ndobva ndashaya kuti ndodii ndobva kwaya futi another organization yemwe mukadzi anogara kunonzi kunodza mutoni antaura zita rake zvake anomirira mazimbabwens ndokuzouya ndokuzonditi rega ndikubatsire kune loya randinoziva ndokuzosika futi fresh clean after ndasika ndopa ndakazobatsirwa kumanje kuziendeswa kuti tine nzvimbo dzinoendeswa marefugees kunoku uchimirira kuzopiwa imba saka ndakakugara futi nenyaya yekuti dzimba dzevanhu vakaremara dzinonetsa kuwana saka ndakakuchengetwa kunhu ikoko zveshuwa apo vana nzara kusvikirawo vana vangu vakagona kuenda kusouth africa hameno nzira dzaiendeswa kusouth africa handizivepo sindane makore ndisiri kuzimbabwe kusvikirawo vana vangu musikana wangu ane 21 years atone mwana wake nemurume wake mukomana wangu ane 24 years mukomana akasiyawo mwana kuzimbabwe yes asi mwana wake anochengetwa kumba kwaani kwambuya vake kumusha handina imba kune imba yevabereki ndina hanzvadzi dzakaroora dzane mhuri dzacho ikoko saka vanava panguvawo yekuti ndiri kunoho ndikawana masendi ndaingopawo shoma iyo yekuti vabatsirike asi dambudziko randakazoita manje nyika ineyi kana wakamborambirwa asylum ukazoita inonzi fresh claim vanokupa sapoti inonzi section 4 imari inoiswa mukadhi which is 35 pounds somewhere ma $35 US dollars I think saka haubvunzi kudrowa cash unongoshandisa kadhi iroro kutenga chikafu chako ofuchi zvazvandiomera kuti 35 pounds zvinoiswa every day every week asi chikafu chakachipa choita kuma 1 pound sekudaro hazvo hatirambi but it's not kuti zvinhu zvese ndezvema 1 pounds zvinoenderana nokuti ukuita sei but unopedzisa kutengawo value kuti zvikwane unodawo kutenga futi credit yekunzwa kuti vana vako vari sei vanokupa pekukuchengeta vanokupa asi hauna life boza ubvunze kusenza ungori musungwa inini nyaya dzangu dzandakaita idzodzi ndiri musungwa uyo anokutongonzi you are liable to be detained zvichireva kuti ndiri munhu akangomirira kuti pavangoda kungonditora vanongonditora vokuisai kupi of which ndakazisawo nyaya yangu kukutorai vachiisepi muchiisiwepi kudzosera kumusha kwako saka izvozvi mugona ngotogwa anytime vanotora anytime okay but nenyaya yekuti ndakazoklema nenyaya yemedical ndoyakandimisa pari zvinezvi asi kunoko havana basa nazvo kunze kwokuti watozowana loya rinogona kukumiririra imweni shungu dzangu kumba kwangu ndinoda kuenda nekuti ndokune hama dzangu asina handina pekugara 1 2 kuremara kwangu mafacilities acho unoziva mumba kana wakakura musina chiremaka havazvinzwisisi 3 ndichiri munhu uye achiri kutorapwa achida kutogadzirwawo maprosthetic leg achitogadzirisawo upenyu hwacho saka nyamwe ndakati nhasi ndinoda kuenda kumba kuti ndibatsire ndidzokere kumbaka kungosvika nekutongofa because ndenge ndisina upenyu saka pandakatsvaga isisimeri ndakanga ndichida chikumbiro chokuti ndine vana vari kusouth africa kana muchikwanisa semunhu andinombona anobatsira vanhu ndaida kuti vana vangu vabatsirike kupinda pai kutsvagawo zvimabasa zvokuti vaite I think ndo manuri akaita nyaya yangu saka izvozvi munogarepi ndiri kugara imba yenasi yandakapiwa nehome office
saka vanozokusunga iwe vakakupa imba. hazvina basa zvitori easy kwavari kukusunga nokuti vanoziva pauri pese. Saka vakakupai mafacilities emunhu akaremara acho ipapo. Yes. Munawo. Imba yacho ine zvese izvozvo zvemadisabled. Kokucleana kudidi munoita sei? Munocleana sei? Unotopfugama nemabvi iwayo. Imagu musina bvi racho. Nokuti kana gumbo rangu rakadamukira pasi peidza apa. Saka mabvi angu andogona kumapfugamisa. Alright. But kana usina mapepa avakupe support yekuti unopiwa kana kuti kera. Unofanira kuzvionera kana kuti unofanira kutsvaga vanhu vanokuziva kana vanokuchechi or whatever ndo vanogona kukubatsira. Ivo chaivo mutema waunofunga. Kubika munobika sei? Ndinogara muruchi mangu ndonobika because zvese zviri leveled pamunokwanisa kusvikira. Yes. But pane pandataura nemasikati manga muchisounda down, you were actually crying, manga muchitochema tikatozombokunyaradzai nchiti manje mukachema imi muchiti moda kuya kulive munotaura sei nyaya yenyu. Chii changa chiitika nemi? I was so touched kuti life yandiri kuraramaka it's not easy smell. Kugara kunhu kwawakasiya vana vako 19-20 years ago it's not easy as a mother. 1, 2, kwandakapiwa kugara handina mubatsiri. Inzvimbo yekuti tinoda kutotanga kutsvaga vanhu vokuzivawo kuti vanhu ndibatsireiwo. Almost inongotenda yakupa pekuisa musoro. Pane munhu aisa comment panapa hanzi munokwanisa kubabysita here tikutsvagirei basa kana kuti hamubvumidzi kufamba. Kufamba ikoko zvinonetsa plus I went through depression yekuti ndinotombomonitwa. Saka handikwanisi kufamba. And then ndakutya kushanda ikoko anything chinoitika kuvana ivavo ndinopiwa mhosva again ndosungwa futi. Pofuti handidi kudzokora zvandakamboita. Because vana kunokuka vanokosha handidi kunyeba upenyu kutamba nevana anything can happen kumwana. Ari munhu mukuru unogona kutaura naye. Rita Mukonyora, she can't come back home because avana kokutogara kuno kumba kwacho vanosvikirepi? Avana kokusvika kokutogara kwacho vakauya kumba vatoda kuti ndinoda kutouya ndivatoripa vanogona ngotakurwa anytime nemapurisa akudzoswa kumba. But ndo zvavari kuti handina pekusvikira because kumba kwacho havana vane 20 years vari kuchando havana mapepa asi pa 20 years mapepa haina kunyanyisa here mikuzoreba nguva usina mapepa 20 years. Kunonetsa nokuti zvinoenda nekuti uri kuisa nyaya yeyi. Saka nyaya yako ikava nemaweaknesses vanokuti hausi kuqualify. Ende nenyaya dzekuti isusu tiri vanhu vokuti munhu akuudze chokwadi kuti zvinofambiswa sei. Ende maZimbabweans ndomwoyo yedu zvayo iyo yekuti hatigona kunyatsobatsirana muchokwadi. Unowana vairi vatatu handisi kuti munhu wese ndo zvaari. Saka ndakaisa asylum yangu ikarambwa. Ndikadzokorora fresh claim ikarambwa futi. Ende ndichitongerwa mhosva yekuti ndakatongerwa more than 12 months is automatic deportation. Sandambotaura zvinji yekuti haina kuti unoti ndinoda here kuti handidi because it's just automatic. Kosaka hazviiti chiro kunovaudza kuti negumbo rangu rakadai kana kutiza kuchinja nzvimbo hazviiti. Hauna choice nokuti kana vangogona kupa kwavakupa ndizvozvo iwe hauna choice nokuti unoda kutobatsirwa navo pekugara. Zvakaoma neni kunoda nogona kutiza kubva kwamunogara kule sister kwacho koko moenda kunogara kana kunana Leeds uko kunana Birmingham kune mbiri uko. Uchinogara nani? Apa ndachiti hangu kuti Home Affairs handi Home Affairs inoziva ichigara pamunogara saka vaizongoyavo kushayiwa kana voda kuinisa kumusha wana pasina munhu vanokwana ikupi. But
katika unenge uchitopa dambudziko umwe munhu nokuti ane here zvinokwanisika kuti andibatsire nedisability yangu. Nokuti vanhu vari kuno kuuk I think they understand vanhu vane madisabilities vanhu vakaita sei. Ende life yekuno kwahaisi yekuafrica yakatosiyana. Saka iyo asylum yacho hamusati maipiwe? So far ndaita imwe ndosaka ndagona kuzopiwa pekugara under medical. Asi still lawyer racho ndevamwe vaikuti vemahara vamwe vacho kuti hautombonzisa kuti vanokubatsira kusvika kupi. Ndozvinonetsera kunoku. Zvinhu zvakaoma naimi UK. Imi mazimbo muri kuAfrica muda kuenda kuUK. Learn from this. Garai kwamuri koko. Regai kunowedzera namba kuUK yuko. Garai kwamuri koko kuAfrica. Garai koko siyai vari kuUK vagare koko kuUK kwavari koko. Isu togarawo kwatiri. Imi mugaraiwo vari kuZimbabwe, garaiwo kuZimbabwe koko zvichingwenda zvakadaro. Ani maona. Because mukada sure mukada kunowedzera namba uko kauko. Muri kuona zvikuitika kuti vamwe vedu vari kutochema kwada kutoti atsizi imoda kuenda kunowedzera namba ipapo. Unoitei? Mune munhu ngagare kwari chete. Ukauya ndokuzive chokwadi vanhu tikavaudza kuti kunongoka inini ndine hanzvadzi dzangu dzakasvika pakutsamwa kuti amudi kuchitora kuya kuUK. Ndikati akuite kunge kuSouth Africa kokuti unojamba boda. Kunopi indege. Ende wauya ini ndakafunga kuti kunonongwa mari murodi. Okay. Hanzina Mchembere Lorraine, she's not telling the truth. This is smell. Ina handizivi handizozivi hangu nokuti handizvo kuUK ina handizivi. Ina hangu handizozivi papo kuti chokwadi ndechipi. Munhu yeye anoda evidence nenge ende munhu yeye ari kusaidi kupi kana achida gozo yachindiona achitaura neni zvakutaura izvozvo. Kwai munogona kundiona ini muye muone ndikupe evidence yese yamuri kuda kuti muzive kana muchiti ndinokunyeperai. Antimaona. Saka panotunitsa inini zvokuUK nangu handizvizivi. I think so. I mean, kana varipo vataura. Varipo vamwe vakachinyorawo vanotadza kuti vanokuzivai. I think so. Saka izvozvi munongopuwa iyo 35 pounds ndiyo yamunongopuwa. Mati? Muchiri kungopuwa iyo 35 pounds yachoyo. Ndiyo yavanotongokupa. But ina handipuwe cash ndozvinopuwa izvozvo. Munopuwa chikadhi, moisa mukadhi kuti unotenga chikafu chako nekadhi. Uchiswipe. Yes, ashawuzoserwe change nongodzoserwa mukadhi imomo. Saka manje vana vaiva unohovapei? Hapasisina ndopanda ndakakumbira kuti hamukwanisi here kuvabatsirawo kuti vawane zvekubata-bata ikoko. Saka vana ava vane varume vavo already? Ndine mwana wani musikana ane murume nemukomana akasiya mwana kuZimbabwe. Ndine vana 2. Saka izvozvi kuno kuSouth Africa kwacho vari kuitei vana? Mukwasha wangu anombobata-bata unofunga zvekumarestaurant I think vachipiwawo zvinezvi I think after lockdown vakuita zvema3-4 days. Ende mwana wangu mukomana anongoitawo unofunga izvo zvekunonzi uyeyo munguva kandofunga handiziwe ikoko. Anongogarawo nemashamwari ake. But truly speaking mama kalife itorarama nevana venyuyo ndo life yevanhu vakawanda kuno kuSouth Africa. Truly speaking pasina kunyepera kana kudini ndiyo life itora vanotori nekwanotomuka achitoti ndikuenda kurestaurant achitowana iyo 3.8. Do you know kuti kuno kuchako chako kune vanhu kutoti atorina kana vekutangira everyday vanomuka vachienda pamarobots kunotsvaga peace job. Peace job iyi vanenge vakawanda vekuno kuSouth Africa, vamwe vari ipapo vekuMozambique, vekuZimbabwe, vekuLesotho vanenge line kubva pano kunosvika 15-20 kilometers vakaita line kunonhongwa ane laki ipapo. Anonhongwa nelaki rake ipapo ndiye anosvikawo mirigwa nemurungu onzi onoita peace job yake 200 rand odzokera kumba kwanogara kana kupedza vhiki usina kana kunhongwa. Saka vari kutorarama normal life chaiyo. Handizi kuti kana vana vachizotiwo kwamuri vanoda mari kana kubva kwamuri imi neinstitution yenyu ivo komusikana ari kuitei? Mari anotambira mari anotambira mukwasha wangu inenda aimbosvika kana 1000 because vanosenzera amanzi muIndia ende akusi kuti munhu uti unganzi vari kutopuwa mari zvinhu. Hakuna munhu anopuwa 1000. Kupuwa 1000 ari pai achishanda basa repai remurestaurant.
Yeah, but anoda zopia rent, anoda kudya nemwana nemukadzi. There's no such, hakuna zvinhu zvakadaro. Ari kutokunyeperai mukasha wenyu, handidi hangu kutaura zvinhu zvokuti kudii kana kuti kudii, but there's no such. 1000 ashanda murestaurant pa 1000. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Okay. Hakuna zvinhu zvakadaro. Munzei pano mukasha wenyu. Muedhei pakola timubvunze. Hakuna zvinhu zvakadaro. 1000 murestaurant. Hakuna zvinhu zvakadaro. Dei matotari kupuwa maybe kana 2.5 kana so daigona kutonzwisisa. Anomaona 1000. Saka kana chipa 1000 chinana asiyeka atengesa ake aende kunotengesa zvake kana kurenki uko. Kana zvakadaro. Anosiya ake oenda kunotengesa ake opuwa mari yake oenda kunotengesa. I think that vanchaita sismeli. Ndichaita kuti muzukuna kutaura navo. Ndoda kutaura naye muripo imi. Ndoda kutaura naye muripo imi. Imi muripo. Tinogona kuita pa-conference WhatsApp navo. I think so. Because mukosha wenye ndingakushashai nokuti chinoni ndizvandaitaura nezuro chinonetsa ndechekuti vanhu vanenge vachifunga kuti kana mai vakanzi vari ku-UK mari yese iriko. Saka obviously kana ndiri kuno kuAfrica chokwadi ndikanzi ndaita mai vangu vari ku-UK ndotogara ndichitoudza kuti ndogara nezuro mabva mandifungidza nyaya imwe mukadzi mudhayarizi bhuru wangu akandifanira nezuro achinditi iwe ndiudzewo nyaya yemapepa iri kufamba sei ikoko. Ndikati mapepa ei zvikanzi mapepa ekugara ndikati hakushamwari usanyepegwa hakuna bepa riri kupuwa munhu masana hakuna bepa riri kubuda zvikanzi ko ndiri kunetswa nasamuwana ndichatauri kuti arigona kuzononga nyaya ari kuti tahwa nekumupa mari anongoti ndawana mumwe 30,000 ndawana mumwe 50,000 ndawana mumwe 20,000 chingomutumira madhizo but mapepa chachingonzi kwai habudi. Ndikati muri kutorohwa mari hakuna zvinhu zvakadaro hakuna isikambo dzoga dzoga ichitsotsi choga choga mapepa kuno kwakutorina system yatoveka kuhoma affairs chaiko iko zvine system yacho zvezvo zvavaita zvichitsotsi kudhara zvokuti manotora mapemitsi evamwe ari genuine vachisa pane vamwe vanenge vabhadhara mari iko zvine hazvichaiti zvokuma system yese yakachinjwa system yese it has been changed zototi kutonoga ini unoda kuti ngochiloga ini muprofile umwe newane department rake ngochiloga ini muprofile yauyu ngochitei anoona mumwe nomwe department rakamirira papemiti yemunhu 1 pana anoita zveapa panoita zveapa saka kuzoonekwawo loga uku wangotsvakei musystem yemunhu anoshanda panhingikiri harisi department rako system yacho haichaiti. Kune vanhu matsotsi ari kuita iva mwacho andichanda kuhoma face chakucheka vanonyepera vangu kuti tinotoita mapepa tinodai voisa mafake ayaya hanimaona warohwa mari yepasi iwo unozozvibata kana wave kubhodha wakupiwa 10 years kana 5 years ban kuti wakasikwa chidhura hanimaona mari vatora ende vazhinji vanotori nemazimbabwens avanoshandisa front ivo vacho vanozviita vachienda muhofisi haufoka asangana nehaufoka muziva anoshandisa vanhu muzimbabwe ndakaita seni ndini ndinotouya pano ndototaura kuti guys vari kuda mapepa ndibati ndine link yangu yemapepa mbodhila neni mari yopiwa ini ndopiwa mapepa enyu aya mapasipoti chii ndotoindisa kuvanhu vaya otodzoka ari feki vanhu vapachadzoka kuti mapepa aya ndefeki kuti ndandiziviwo ndakaindisa kumberi ende unotorisiva message yeshuwa pafoni yekutoti we have received your papers kuhome affairs musi wakati vanotokutumira message iyoyo but iri feki yekeka hakuna chinhu chinenge chiri computerized hakuna. I'm talking from experience. Hakuna chinenge chiri computer ukugotofara kuti ndarisiva message yehome affairs yeshuwa yatoti varisiva mbepa yangu godidi hakuna iko zvine zvakuna imi vanhu vese vari pano kubva nhasi mukaona muine munhu atikwanzi inini ndiri kuita basa rekuti ndino mapepa hakuna musanyeperane hakuna titori nemahigh profile people anoshanda kukoko kwako ekutoti vaitobvunza vakati muudzai vamwe venyu kuti mwasadyirwe mari uko vanhu vapera kudzingwa mabasa uko nenyaya dzokutora mari dzevanhu idzi especially maforeigners mazimbabwenzi vandimonera zvinhu stereki akuchira system haichaiti hakuna zvise zvazvo hakuna vs iyo anzi madz wati aya anotoitwa neimwe company kune company yakacontractwa subcontract company yakapiwa nikiri that basa rekuita madz wati waya mapemiti aya anopiwa vanhu emaharaya anomona saka zvese zvinoitwa ikoko through online hakuna zvotwa hendo zodinozodinite choko mumwe hakuna musasora muchinyepegwa hanimona saka mukwasha wenyu wani papa amwe atonyepa zvakuti kana ndotambira 1000 tu mapepa vanhu vemunomka vakawanda vari kushanda nemapepa iwa ezvikiribidi mama kudhara mapepa ezvikiribidi iwa aitovhura maaccounts iko zvino akunetsa kuvhura maaccounts mumabhenki because vakuverify zvave nelink nehome affairs zvandiri kukudza kuti zvinhu zvacho zvakachinja zvave nelink nehome affairs ukada kuenda nechidhura chachida unovhura account vanosvika chidi vachingobaya mukombiyuta kuti zvotonikwa kuti haimo musystem ndefeki animaona but kushanda hako kunze uku
kushanda hako kunze vanhu vanogasa zvinobhadharwa here kuti munhu azviwane izvo chinotobhadharwa chinhu chocho chinobhadharwa but chakachipa chinogona kutozoita kuda 300 rands kana 400 rand because zvangozara vamanejeri nakuzvikanga ari kuzvibika izvo unotoshandisa kutofamba nacho kutobudisira mapurisa ava tochizivi kuti chifeki anoni asi ukasangana nehome affairs manje ndopa vasingazochibudisi because home affairs inenge ine masikana vanobva vatosikana vanotokusunga ipapo achizobudi musystem manje ndovakuda kutoziva kune kuti wakachiwanipi andichimazviona anyway imwe nyaya yangu yange iri papa kutaura kuti kubatsirika pavana sezvo tangozvitaura pajekerero kana ivo vakateererwa I think vari kunzwawo zvatataura ipapapa kuti inini lifestyle yangu yakamira sei vana ngavateerere vana ndovatoda kuti vanyatsonzwisisa kuti mai vavo situation yavo yakamira sei vanyatsonzwisisa please inini hangu ndoda kutaurawo imbonitenderai mainini muri munin'ina 41 ndakakusiyai bijana ndoda kutaura nevana vangu ava handitika kana varipo panapa ino kuti ndakakuti vainvite vauye kana vari pano ndoda kutaura navo ndichiti vanangu life in UK is not as rose as you think kuti mai vakaenda kuUK then mubva mafunga kuti zvinhu zvamai vedu zvakabatana havasi kuda kutipa mari ndofunga vakatama kutsanangurirai samai venyu munogona kufunga kuti vari kutinyepera handiti maona but mai venyu vanotori nedepression inogona kuzovauraya mukashaya mai manje 2 havachisina gumbo zvamakaguma kuvaona vane makumbo maviri havachina havachakwanisi kuti vamuke vachienda kunoshanda 3 nenyaya yekuda kuti vaida kukuchengetaiwo muri vana vadiki masara kumba she tried kuti vavhune mutemo vakwanise kushanda kuti vakutumirewo zvavaikwanisa kutumira in the process vakabatwa saka vatove necriminal record it's no longer easy for her kuti vaiti zvavaita kudhara kuti vakubatsirei andimaona so vanangu demanga muri imvamwe vana muri ndokumbirawo vanangu munzwisa handisi kuatakai handisi kudi but ndiri kudza ichokwadi handika sevana istogara South Africa tose muno mutinoziva how it works we know how it is and how it works imimi mukadzi nemurume mukadzi akabuda makuseni akadai kunotsvaga basa rinodzoka kumba achaisa zuva rovira izvo zvakawanda anoshanda kumayadhi kumakitchen zuva rovira vodzoka kumba kune vamwe kutoti mapasipoti amuinawo isachidhura ma300 rand munopinda basa kumayadhuku murume wendakadai mukadzi ndakadai imi ndimunogona kutotsvaga chistendi kumaruzevha kumusha kwamakabva uko kuti mutange kubatsirana kuti mudi muvake henyu kana dzimba dzenyu dzeraundi 3 kuitira kuti zvikanzi zvabhaja muno munodi mai vano vakadzi vadzoswa nhasi munodzokera kupi kumusha kuya pana kuti at 21 musikana wakura you are over 18 uchange uchanetsana namai kuti amai tokumbirawo mari yechakati tine vana vari 21 right now vari kucanada Poland vasina kana hama iri padhuze vakakwira ndege kuenda vega kunotsvaga life ikoko ndokumbirawo kuti muchengete mai venyara vanzwirei tsitsi kana makatarisa please vanzwireiwo tsitsi mai venyu chava chirema havana chavanokwanisa even mukomana hanzi kufa kwomurume kubudaura asi vasi vese vanoenda kuUK izvozvi ndikabvunza kuna mumwe akaenda kuUK vaira 6 months vanga vava nawo mapepai asi muri kunzwa kuti mama venyu 20 years kusiyana kweropa kusiyana kwelaki kusiyana kwezvakawanda plus kumamishawo kunoberekwa vanhu kunosiyana kuno mumwe akatonzwa kuti vakwira ndege akati havafi vakawana mapepa iwayo vachadzoswa chete zvino zvakavagona kuvatorera kana 20 years vasati ve nemapepa saka nyika idzi dzakaoma vanangu ngati munzwisise ipapo matove vanhu vakuru kutita mwana kuziva kuti wave murume mukuru chishingirira umutse musha mai vagowana pekugara ndo chikumbiro chandongoita ino kuti you are here anditika but batsirana namai venyu regai kuti mai venyu masunungukiyo kana vanayo musawanenge vajumawo mari vaitawo mari kana yeroad makapula yeroad accident fund here nai mama hazvikwanisike kunokuno chinenge uri mudhosvo womunhu saka zvese izvo zvinokusungirira handiti maona manje and it's true zvamukutaura very correct very true kana usina mapepa ukwanise right I can see hangu vanhu vari kuti vada kubatsiraiwo nepashoma pavanako vari kuUK do you mind ndikapinda namba yenyu apa ndizvozvo right mirai ndinyore i0044 handiti 0044 chi 7578 7578 6 chi 66 81 69 Mavis anditi Mavis Komile kune vese vari kuti toda kuvabatsirawo nepashoma namba dzavo ndidzo dzidzi idzi
Namba dzavo ndapina, regai ndidzipine apa. Tionesana. It's number dzavo ndapina idzo guys. Number dzavo ndapina guys. Sema dads are ku UK will be very glad guys. Just kungoti 5 pounds 5 pounds per moon. Andibona 5 pounds per moon. Hanzi does Mavis have a proto. Iwo unoda kundisekesa nema diaries. Iwe Jews ndikoni kuzvivereka zvoko zvawanyora izvi. Unoda kundisekesa nema diaries pada panditaura zvinhu zvisingaenderani. Prosthesis. Kwai mune prosthesis iwe yacho yanyogwa pa prosthesis yacho. Kwai munayo. Prosthetic inonetsa because gumbo racho hatisati ratombohila. Saka ndo chii prosthesis iro gumbo rekure kuIsraelia. Ndine bhonzo pakasara kabhonzo kacho ka zviri kutonetsa zvoti vatoda kutoridambura pamusoro, of which ndiri kuramba ndoshandisa mabvi angu, saka ndiri kuramba. Yeah. Kwanzi mune kwai mutsawashe iwe siyana neni zvi zvamuri kundinyorera izvozvi. Kwanzi mune pinjiti here kupingiti oro pinjiti ameno. Ndochichocho. Ameno kuti zvi zviri kunyogwa ipa kuda kungoti ndisekwe pinjiti here pinjiti pingo. Ameno kuti zvi. Ameno kuti zvi zvanyogwa. Akubetseri kutoseka sometimes muzati kuseka is therapy. Kuseka is therapy sometimes mutokanganwa nhamo. Ini ndofarira kuseka zvangu. Indofarira kuseka zvangu maini dzinongwa ndinogona. Ndizvozvo ini ndogona kuya pana padzimongwa ndakaremegwa zvisingaiti. Hanimaona asi ndine guest asi ndakaremegwa. Ndigoya pana pandigotenga kudhuka nekuseka ka. Munoziva pandopedza live ndenda ndokangamwa zviri kundiremera zviya. Ndindatombokangamwa ndizozvifunga paya kuti gara zvazviya ndine kadambudziko kangu kakandimirira kakachakati but ndenda tombobva kuseka is therapy. Ndinotozvisekera zvangu. Hanimaona kunakigwa chaiko chako kutombokangamwa nhamo is therapy kuseka. Then ungoramba kati kwindi uchingofunga nhamo unotuka kwindimara uchifunga nhamo yako pane pachatiza nokuti wakakundimara. Haina kwainotiza ichina nhamo indoramba yakangoti go iripo. Saka sometimes it's good to laugh so uchiseka and it's healthy for your body kungonakigwa uchingosekera zvako. Hanimaona kungodhuka inga ndo yapana pandotenga kuseka imi mubva mahakira hotspota kuseka kwangu ya motenga kudhuka nekuseka. You feel good after laughing. Pana kugara wakangotsamwa uri nane bitterness munhu ari full of hatred munaka. It's not good for your health. It's not good for you. Ini ndinoseka zvoti ndikataka kuseka munombarida isoka chero vanhu vanoti vanovata pasi nokuseka kuti masekero ndinogora kwekwedza chikwechero ndakakatsamwa anobva kuseka chero anobva aseka kuwira pasi kuti ndemusekera panze uko ndichingova zvangu nokuseka. Handiri maona it's good kuseka. Hanzi pinjiti for Barclays Bank. Ndofunga ndezvekuisirana mari here. Kana kuti piniti here kana kuti chii handizivi kwai e-wallet yeBarclays. Idzodzo dzatakauya hatina kumboita sezvo taitonzi ukatongoenda unosungwa zvandataura kuti munhu anokutora hakudzi chokwadi anokutaura kuti endo nokugara uchitya mapurisa. Saka hatina kumboda kuita zvese. Saka hamuna saka manje motumigwa pai mari yacho. Nyange uchitotsvaga kutokumbira akaunti. Akaunti yemwe munhu. Alright. Hanzi makambogara kugweru here mama? Hanzi kugweru? Ndakaberekwa Maratu. Ndoka Malawi. Okay, awa avasivi pane munhu angakufananidzai hasi. Saka hanzi imi zvamunoitaka nhamba ndaisapo munovafonera handiti mumwe wenyu vediwei vari mudhuze moendawo munovacheka munovaonawo handiti munovatarisa kungovaona aiwa muchembereso kwavo havana kuti ivo vari kukumbira mari handitika isusu ndisu sefamily tangofila kuti havana kumbokumbira mari isusu ndisu tafila kuti sefamily munhu asina goni kuti azviitire chinhu munhu asingagoni kuti panguva yava right now just kungova comfortawo chete just to comfort here 5 pounds 2 pounds anything 1 pound iroro handimaona kungova comfort ini nditosati ndichitoti 5 pounds nechitofunga kuti mari shoma kaini ndisati zoti 5 pounds mari yakakosha zvokuti dhukoko ndatozinzwa nhasi uchinzi chikafu chinoita pound saka ndakunyazona kuti pound iri rakakosha kaini ini chitakatogara kuti 5 pounds because then takutofananidza nerandi kuti 5 randi kunoku haina basa handimaona imari yaunogona kungononga chero pashapu handiti mazvona saka saka kana une chingori nepound racho iroro unogona kungapa just hanzi uyai ndikupei account number yangu namaigani munovaziva hanzi mayani maigani handizivi vanhu ngavafane kufuna
number dzangu maybe ndingangovaziva unenge usikazive vanhu kuti ndiana I don't know. Alright. Saka ndozvanangu kungo just to comfort each other, just kungobatsirana sevanhu vatagara tinobatsirana pano tinongo umwe wedu kana ari down, umwe wedu kana akaomerwa ari mukona umwe, we try to cheer you up. Anditi muchiwe up because you don't come and tell us the stories. Munenge muchita pride, anditi pride inokudlaistereke, inokucontrola pride. Kuita kudiaries kunodi iyo kana anoona. So unongogara wakadaro kana wapedza panotopedza kusekesa pano woenda kuzinambura kore rakakumira oenda kunochema ndozvamunongoita nditi asi andingangozvipira kuti ndinoda kudai ndida ku you never know. Unongowana wana nongoti ini ndikutongoda kubatsira munhu ndakawa vanhu vane nyaya dzimwe dzakaitika January muziva February ka kuna mwana kudzoneko zvina kuti ndikumbira namba yemunhu ndoti live ipi kwa live yamakaita ndoti ndipe link ndoti iwe nyaya yakatika muna February vanhu vandichavawanepi tepedza mumakomenti muchasangana nema namba munhu achiti ndoda kubatsirawo zvamune something itepi kune vanhu vane moyo yakadaro andimaona kune vanhu vane moyo yakadaro variko and we are not every Zimbabwean is evil andimaona not every Zimbabwean is evil ndizvozvo saka so kungovabatsirawo nokuti vovatawo tanzwa nyaya kuti vanopiwa 35 pounds ndiye vanopiwa 35 pounds kuti vatenge chikafu ne35 pounds andimaona saka chitangofunga 35 pounds imari iko iyo imari iyo ina 35 pounds imari iko kumaranzi per week naindanyatsa kuona kuti tinokwana kuzotenga here mafuta ekubikisa kutenga huku kutenga chine ndaindanyatsa kucalculate andimaona so ndashaya kuti zvinofamba sei. Unotenga zvakaisa zvitanza utenge vanokupa zvaunotoziva kuti zvinokwanirana newe izvozvo. Kana vane mhuriwo vanokupawo zvienderana nemhuri yako, kana uri one unongopiwa zvienderana newe uri one. Okay, hanzi it's better kuti mari yacho ipiwe cheripoki ozovasvitsa. That's good idea. Unoona good idea. 35 rands if 700 rands 35 pounds. Okay, hanzi vari ku-UK mukabata cheripoki mukaiunganidza cheripoki handizi kuti anogara ipi handizozivi manje ku-UK kuti anogara kupi. Anogona kuzori driver oenda kwavari unovasvitsa mumaoko anomaona achivaonawo otoitawo live ari ikoko cheripoki anawo tichitovaonawo edu tichitoseka handimaona tofanira kuseka so hanzi nemamwe pane masuggestion ari kuuya neku-UK hanzi mari yese ngaingounganidzwa kuna cheripoki odi ozotsvaga kuti vosvitsa sei kuna mama vosvikako handimaona so hanzi 350 700 nandahla kuti aiwa saka yakawandisa hanzi 350 hanzi hakuna mazimba anogara kuLeicester here ina handizozivi hangu zvemazimba anogara kuLeicester handizozivi ina hamufambi saka ndambozivi kuti vanhu vari kupinda ndizvisiva. Alright. Okay. So guys, I hope kuti vanhu vari pano mazimba amuiti muyamai vagara vanotoriwo nedambudziko ravo vanotoriwo neproblem yavo yegumbo munhu asingafambi munhu asina chaanoshanda. I hope hamuzomhanyi kuhome affairs munoti kune munhu ada kupuwa mari hakuna mari inombopuwa inoshamisira mufunge kuti muvavharise 35 pounds yavo musadari. She has been through a lot already 20 years she has been through a lot mufunge musaita moyo wakadaro because shamu yenye yemunyu ichauya kana nguva yakwana kana mukaita moyo wakadaro chivarega ivo vapuwewo mapound acho 2 pounds waya vakwanise kuitawo something kana kuameno zvavachaita hatinei nazvo handimaona. So please I just hope and trust kuti hakuna anozomhanya. Taurei another thing zvacho ndatonoendera alive if someone knows kuti I think kune mabarista or whatever chinonetsera malawyers edu zvedu kuno vanoda mari of which inini handikwanise kureza unogona kunzi pay kana kuti 1,500 pounds kana 2,000 pounds yelawyer of which handitokwanisi. Kune magood lawyers kuno but kana usina mari you can't do anything. Variko vanotobatsira vanhu vandinotonzwawo zvangu kuti they are there but kana usina hapana zvaungaita. Zvakaoma. Ayo mama ndinokutendai nokuti mauya pano at least ndikona kuti ndakapinda namba yenyu ndikona zvangu vanhu valaika nekudii ndoziva. I know madiaries kuti ndo department kwavo they are quick to help vanobatsira especially vakauya vakakuonai and your story checks out to be legit. Aiwa hamunodhakwa navo vachingouya madiaries.
munodhakwa nawo mopesa matozoone mafriends wopani andimaona. So we just hope and pray kuti mateni pane mumwe ati asylum ndakaita ikaitwa dismissed saka naye ato dismissed inotonedza kuitanga. Ndiri kupindura munhu ati zvona asylum kunobva it's free. Kana uchitanga kunyaya kwetsi free zveshuwa unowana maloya emari, but kana yambokora mutoka hazvibatsire. True. Yeah, because maloya akatongoramba kuti it was dismissed. Right. So guys, ndinokutendai guys, kana murimo maloya mukati mabarista mukati mumacomments section, I know kuti murimo munogona kubatsirawo mai ava please. Ivantu vari disabled izvo gumbo rakaguriwa, vanofamba negumbo 1, vanofamba newheelchair. Vabatsireiwo kuti vawanewo mapepa vedu we. Vabatsireiwo kuti vakawana mapepa ka vanotsvaka basa ravanoita vari pauche ipapo. Kana kusesikwa gumbo iroro ramamuchitaura ramati protest watiroria vozogona kufambawo vachishanda antimaona. Kana muripo maloya tinokumbirawo nemweya waMwari. Please, kana muripo mabarista number ndaisa ingo you don't even have to let people know kuti mabatsira, you can just conduct here privately. Mumabatsirawo kuti kana zvitwe reverse zvema criminal record izvi nezvema asylum izvi kuti vakwanise kuti vawanewo mapepa please nemweya waMwari. Hatina hedu mari yacho kuti kubhadharei, kungoitawo pro bono, kungoti reward yako inobva kuna Mwari. Ndidzo zvino zvati munoda mari, but pane pamwewo pakuti unongonyatsaona kuti no, this case let me take it for free. My reward is coming, my reward will come from God. Kana muripo please tibatsireiwo na time. Alright, sisimeli ndinotenda chose. Aiwa ndinotenda oneni. Aiwa, God bless you. Okay. Thank you. Right. So ndo nyaya yanga iri pano. Imwe nyaya iri pano guys, inandisi kuti okay, my message yatotaka kutopinda anzi I will help Mavis. Very sad story. Thank you very much my brother. Wasenda message ku WhatsApp yangu kuti you are going to help Mavis. Thank you very much. Thank you. May God bless you. Edith, I want to add you but auna green button. Auna green button Edith. Senda ita zokusenda request. Right. So guys, ndikuona ne UK vakawanda senda message ku inbox kwangu ekupa mazana akasiyana siyana. Right. Regai ndikozoona kuti vari kuti kudii katapedza. Then nyaya yekupedzisira iri pano apa. Name guys, ndodzibatanidza here nyaya idzi. Alright. Kana kuti ndoisiya ndozoitaura mumwe musi. Yellow? Hello? Mascara sei. Asara kana masara mjirba live. Okay, now ndachimoda kutaura kuti I think that my issues and I don't going to bring across a lot has been said about the late Armono UK. And we will try and reach out as the UK Diaries Group to see how best we can help. Asylum dzinonetsa ngoti chetongoti pane disadvantages nema-advantages pacase awo. Ma-advantages aripo ndeyekuti obviously she's got a disability. Tanzwa edu kuti case yawo vaka-exhausta the process, but there's still something that can be done. The only disadvantage avainayo, because she's been here for over 20 years, kune 20-year rule yekuti you can apply for papers on the basis that you've been here for that long, as long as you can prove it. However, there's a new caveat yakaiswa a good character element. So a criminal record would probably be the biggest barrier to the good character element on your part. But because she's someone who is living with a disability at the moment, a good barrister and a good lawyer might be able to work out that. The only problem that I foresee nowadays, the kind of lawyer or barrister that she needs are the ones who charge, because she qualify for legal aid, and those free lawyers won't be of any help to her. So we'll try and run around and see
panel anokwanisa kuita take over the case on a pro bono basis and see what they can do to help. The other thing I was just to encourage one UK based to join our common purpose group so that so we work together to try and help each other. It's also to know the collective effort. I think sharing collective effort. If we then find out the story does not end up says we always refund people Marzao and more. But you send money and then it also discovered but then unengo in a sort of somewhere to go back to. So we encourage people to join our collective effort. But to get the ladies in the group to reach out to our sister, and those who are close will try and arrange for someone to go and see her. Anzi, what's the group of? Anzi, what's the name of the group? And it tokumbiro link. Oh, takambo is a link per page, but we had a problem. We were getting a lot of people who are not UK based who were trying to sneak in. And it gave us lots of problems. So that's why we ended up removing the link from the actual page. So if you can either inbox myself, my name is Gordon Changata, or you can inbox Cherry Poki, or you can inbox Mike Jogonia, or you can inbox Auntie Selena. There's quite a number of people you can inbox your number, then they will add you to the group, because we're trying to make sure it's just made up of people who are UK based. My issues I don't want. And you similarly get details of this group. Can you answer to that, Yadrasi? Like I said, in the Pamas Taiwan, you can inbox your numbers. Cherry is one of them. Myself, in Indian Gordon Tangata, I'm on there. We also have Munanons my Jogonia Pama comment section. If you inbox your number, she will add you to the group. Obviously, Tagambo has a link, but we have stopped doing that because we ended up having people on us, people who were coming into the group who were not supposed to be there, because this group is only for United Kingdom and the Republic of Ireland chat. Yeah. Right. The name of the group Sisimelis Diaries UK. WhatsApp group. WhatsApp group. Ravanongomirira kutaura chete kana paita a course yekuti maybe a course yekuti ndiwo uri ku UK waita dambudziko, then they discuss ikoko kana kuti kwaita dambudziko kuno ameno ndokune ma investigators ikoko kwasati zova mentioned ne masabu that do muvazive ndokune ma investigators ikoko ano investigate nyaya dzinouya pano. Ini nyaya ikatoya tanga yauya kwandiri ndinoisa kwavari izvakafanana nenyaya yanzvadzi ndakavaudza nezuro kuti imboteererai nyaya yacho mu comment section first, so vanenge varipo vakateerera zvavo tisati tadi tazoenda mberi kana people. If people says kuti nyaya yanga ndeishuwa ngaidai, but vakurumidza kutoona twaitwa mapost somewhere else and it's not making up and what not and vakakurumidza kutoposta ku WhatsApp kuti stop it antimaona. So kana kune vaya vanenge vachiti what zvakafanana aripo maadmin padiaries, tinawo maadmin. Pane zvinhu zvamunoona zvichipostwa kudiaries uko moti Sisimeli waposta, handisirini ndo ndichiposta zvinhu, not everything that I post, handisirini. Kune umwe maadmin ariko 2 anongozvezvokuti handisi live, vanongoposta iti muti mapost music and what not, just to keep the group going and to entertain you. Animaona chavasingabati inbox vanotozviziva kuti havabate, because vakaivhura inonitaridza kwandiri ni kuti inbox yavhurwa. So yavhurwa ini chaignora nyaya yemunhu ndichiti aiwa ndindakavhura nyaya iyi. So uko kwanotoziva kuti uko atobati vakatongobata ndizotozviona kuti apa pavhurwa apa sei. Animaona then kwaita investigating team iriko kokuningirikiriko atichakudzi nevasita, because you don't need to know them but just know kuti variko. Then kwaita IT guys dzakamirira mati kune vanhu vari kuda kunsara page vakawanda vari kuti offer mazimari akangowanda tipe iwo mapage da kuadvertisa toda kuatopai mazimari akadai. So ndo basa rechi takatovabhesta kudara kuti maskam ekunana UK vanofonegwa voramba kupika voitigwa chii vodivo kutresiwa voonekwa kuti maskams vari kuda kuba page. Anomaona saka ndo basa rechi rema-IT guys anenge ari kuseriko antimaona. So ndangoti muzive mozona zvimwe zvati muti Sisimeli nguva dzimwe hanzvadzi Gordon ava munogona kubata ivo
kuseri anzi Gordon Changata nditi mo vabata kuinbox vanokuedha kugrupu kana kuti hanzi noguwa muuk. Yes, akusi kwemakuwa, harisi grupu remakuwa, harisi grupu remakuwa. Hanzi chi? Okay, alright. Harisi grupu remakuwa, igrupu rediaries rinokuitwa zvekubatsira chete nekutaura yudzi munyaya dzekungoti nyaya dzimwe dzekungodiscussa zvanyaya dzanenge vangoona panane kudi, but harisi grupu remakuwa. So kana uri wemakuwa chifungo chonoona makuwa uko hakuna makuwa unowana because harisi grupu remakuwa. Hati maona igrupu rekungoti rekumirira tichi kana paita pano need kuti guys apa zvadai iwo otodai isusu kuno South Africa to announce wo kuno iwo announce wo UK tichingodaro. Hani maona so ndonya iripo. Hani maona iwo ndio vanogona kutotudza UK kuti aiwa iyi project i South Africa ngaite chip in UK ngairege totombo South Africa ora iti 50 rand pa munhu ndio vanogona kutipa go ahead vava kuti so UK yese ngaistope project iyi munhu adabatsirwa you can do it SA 50 rand pa munhu varipo ivavo ngavabvise va 50 rand avo. Handiti maona so ndio vanokwanisa kuzviita saka tangoti tifudze nepo ipapapa. Handiti chiripo here chimwe ndanzi Gordon chamuda taura this was we've got a set of rules like everyone anopinda tinovapa a set of rules that we go by tamaka approve imimichisinele and obviously atidi makuwa things like pornography, things usually graphic, we don't accept. Otherwise it's quite a happy family, we get along and so we just want to keep it that way. But obviously our ultimate cause is to want to help as many people as we can within obviously our own ability. That's why we're there. Right. And the other things ndokunonzi kurongeka ukatakaita sepeji redu, so you see kuti obviously we are going to have so many enemies because takatorongeka anomaona. So indaitongotiwo ivo vanhu but ichinhu zvekuchatanga ndataura netimu iyoyi yeku UK kuseruko ndombokanda proposal yangu yandinayo for certain members, certain people vandisingaziva vari muSouth Africa vachaitawo lucky, vari muSouth Africa macho kana kunana Botswana kuZimbabwe vachaitawo lucky. Ameno ndine proposal yangu ndichavanyorera pasi ndovakandirawo kuti tadi madi mambononga nongai murimi chero munenge mangoonawo kuti pane kosa pane need up. Handika angowana chekuti atange kuzvitsira kana ungave musika ungave kuti muri kugoroma muchikotinetsa. Handika muchingonetsa vanhu kuti mangwana chino mangwana uite musika wako utange kuzvitsira wega. Handiwana opuwa mari yemasi yestati kana kutengerwa zvinhu zvacho kana proposal yaunenge wanyora iwe ichionekwa kuti zvechokwadi une business idea iri brilliant wotangirwa chekuti uite. Handitika and then woitawo uchazoemployawo vamwe uchibatsirawo vamwe uchidaro tichingoenda takadaro. So uchingoenda wakadaro kuti tikwanise kuti tibatsirane tese tigadzirise zvinhu. Handitika so ndonyaya tinayo. Right, thank you Hanzanzi Gordon. Alright, no worries man. Alright, sharp. Right. Hanzi muna tinongawo please ana ganazi magara munoshanda tikutotaura vanhu vasingashande zvachose, vanhu vasingashande zvachose munhu anoshanda please let's not be greedy to do. Handitika une chekuita tikutaura vanhu vasingashande zvachose. Batai maijokonia vanogona kuedhai, batai Selina vanogona kuedhai, Cheripoki anokuedhai, anzvadzi ava Gordon Changata vanogona kuedhai zvakari kugrupu iroro. Handitika so ndo nyaya iripo. Regai ndinzwe ava but nanchida kuti nditaure nyaya yekupedzisira ndisi kuti ndinopinda here. Kola hello. Ipo hangu hanzvadzi muri sei? Hello? Hello, ndiri kukunzwai. Ndoda kubatsirawo amai vamatauro emahigo ekuuk vamapepa. Unfortunately nyaya yacho ndangozvinzwa zvangu bits and pieces. Criminal records ane paviri. Kune criminal record inonzi is danger to society. Kozoya criminal record fanga kana iri yekushanda. Ende pakana criminal record yawo yanga iri yekushanda. Handina kubata kuti yanga iri yechi. Kushanda kune paviri. Kana vakabatwa tomboti ndo criminal record yacho vachishandisa zita rasomeone. Inonzi fraud. It's a bit tricky. But kana vakabatwa vachishandisa zita ravo. Iyoyo of course it's a criminal record but haisiri fraud. And the criminal record hainyanyi zvayo kunyimisa mapepa. Criminals criminal records mamwe akasingatoiti but vakapiwa mapepa. Then
vanozoisa like vanozonyora kuoffice they take a recommendation of good character from that charity organization. Some charity organizations they value that a lot. She has to make herself known. The church yavanopinda there that community they can write a nyaya yemacharacter reference kuna vanhu achinda kukoti vanhu vanonyora like reference munhu iye anoita sentence because vanhu vanyora icharacter reference for that person. Okay. Saka ivo vakavanhu reference like macharity organization any kuchechi community kuchechi kwavanoenda and pane kuti vagara mu-UK 20 years. That one, yes, she can use that, but nyaya has it been active 20 years? Because kana vakambeta break, nyaya isiri active, but she wasn't known. She was like unlike kuti pamwe anenge achigara mimba inonzi if she was doing that for network. Network. Then it's another story. Then Tamalawyer, yeah, I know one or two names, my lawyers, my Zimbabwean names, I was thrown in my comments. I'm sorry, I won't mention names. Remember when my Zimbabwean lawyers, if she goes to them, when you are because they are not good enough. Actually, my Zimbabwean lawyers are not good enough. Saka pakuzochuza malawyers if munhu ari desperate vanogona kutambira any help but vanogona kuzopuwa help nomunhu achata mess up nyaya yavo. Like a very good example, one of the lawyers at ndakamboona zvangu a case ya someone munhu asiri mu-UK who won't understand that lawyer akaitira munhu a fresh application but that person was not supposed to work. Saka that lawyer akaendesa inonzi bill recouncil tax kuti munhu ari kushanda ari kubhadhara council tax home office but then this person is not allowed to work. Saka kana ukaendesa fresh claim kuti ari kucontributa ari kubhadhara council tax ari kubhadhara rent mari yacho arichiwana kuti ari kushandisei iye asiri kubvunzwa kusei. It's one of the lawyers aiswa macomments akaita nyaya iyo. Saka malawyers acho mamwe anogona kuvakanyira nyaya yavo. Saka pakutika malawyers in as much as she needs help. Then kune ma-organizations ekuti they can help like vana refugee action. She can go to those ma-organizations. They will look kuona kuti especially vane disability they will exhaust everything. Kuona kuti she doesn't like qualify for legal aid anymore. As charity organizations, they definitely would look for every loophole to do one legal aid. And in a disability, she can use as well a situation in Zimbabwe. She won't get better medical care if she goes back to Zimbabwe. That's another thing she can write. Then can I do that samba from the doctor? Obvious, she has got a doctor. The doctor has to write a letter, like a recommendation letter about a disability. She can use that letter, send him to home office as well. Even if I go on a disability and this is my requirements, this is my needs, and you know that. So if I go back to Zimbabwe, I won't be able to get as much care than the one in the UK is care and you know one of Zimbabwe. I won't be able to afford that, and I won't be able to put you to Zimbabwe situation here won't allow me to do that care.
Saka, there are a lot of maybe things she can use to play around. But it's not the end of the world. But for her, for now, she has to make herself known, especially going to work with my charity organizations, my church. But then when she puts a case together, a bundle together, what like home office, she needs letters from all those people, all those organizations to make a bundle to help herself. So anyway, that's why I'm going to maybe maybe greater background depending on the criminal record most normal cases are not going to is a criminal record, but it's a criminal record, but that's something is so great. All right. Thank you, Alzadzi. Mukatibatsira vedu, please get in touch with her. Batsira nai vedu yanzadzi yenyu ngoitayo pamunokwanisa mupepe mazano muchiona kuti zvingafamba sei kuti vadzoke kunoku zviri kumusha kwedu munozviziva kuti vadzoke vanodini dei kuchinzi vane makumba vakakwana taiti kuda vakauya votangawo zvekurima vachidi zvino nekumba 1 chindudzai vanoitei regai vagara hava ikoko. I understand that. Anyway, I'll try to talk to you tomorrow. All right, Alzadzi. Thank you very much. Mara kuitire zvakanaka. Bye bye. All right. So I think vanhu vakawanda vachada kuti vabatane navo vanyatso ndichirega indikate live iyi ndikungoita 1 minute ndotodzoka pano 1 minute ndobva ndadzoka nenyaya yekupedzisira 1 minute chete ndobva ndatodzoka pana nenyaya yekupedzisira saka don't go anyway guys izvozvi ndotodzoka izvozvi so nenyaya yekupedzisira izvozvi I'm coming back now saka musainda tingopedza ndaneta nekutaura honai chabva chapera nechidhiringi chacho chabva chatopera hamuchina zvinhu zvacho zvakangoma. All right guys ndokubatai in a minute.